Guys, so guys, ChiPorofita ka zvinosiyana. ChiPorofita zvinosiyana. Ameno. Ndoda muboterera ChiPorofita ichi. Mondiudzawo kuti munoti kudii neChiPorofita ichi. Handisi kuzolasta long. Ndoda ngoti muteerere. Teeresesai muPorofita uyu. Halo. Ndati mvura yandanamatira iyo. Mvura iyoyo unoitora woigeza kuzasi uko. Unogeza wakaisa mubhaketi kuti mvura yacho irege kurasika. Kana wapedza kugeza, unodzorera mvura iyoyo mubhotoro. Mvura iyoyo unoichengeta. Kana wabika chikafu, unozodira mvura yemuchikafu chaunopa hazi wako. Wabika chikafu, woisa mvura iyoyo. Unoita for about 4 days. Uchishandisa mvura iyoyo. All what it means is, paunoshandisa mvura iyoyo, muneyeyo yakauya haachafi akabva pauri. Chero ukanza kunzi aenda ukaita girlfriend aita seadidi, don't worry, he will never leave you. Izvozvo ndo zvichaita kuti agari pauri. Ndaisa miko pana Mwari kuti hazofa akakuramba. Achaita zvaunoda iwe. But make sure you do this. Right, that's number 1. Number 2, chitora photo, utore pic yekuzasuku. Right, unotora pic yebeche nditika zvakanaka. Unotora kufront kwaro wakavhura makumbo bichana. Utore pane light kuti rinyatsobuda zvakanaka. Sere kutangaria irakauya nezoro rina kubuda mushi. Sere kutangaria iri. Kana watora izvozvo, wotora pa breast apa. Pasina. Ndoda kuzoti kana imwe nguva ndogona kutadza kukufonera. Kana mweya ukati ndikunamatire, ndinozonamata ndakatarisa ipapo, ndichachengeta mugalari secretly. Ndo zvakakosha, saka woita izvozvo. Tikadaro manje tinenge takunda. Ende let's hope andizoti kana ndakunamata yomira. Because chinhu chako chakanaka izvo. Ndodzokorora futi muPorofita uyu. Halo. Ndati mvura yandanamatira iyo. Mvura iyoyo unoitora woigeza kuzasi uko. Unogeza wakaisa mubhaketi kuti mvura yacho irege kurasika. Kana wapedza kugeza, unodzorera mvura iyoyo mubhotoro. Mvura iyoyo unoichengeta. Kana wabika chikafu, unozodira mvura yemuchikafu chaunopa hazi wako. Wabika chikafu, woisa mvura iyoyo. Unoita for about 4 days. Uchishandisa mvura iyoyo. All what it means is, paunoshandisa mvura iyoyo, muneyeyo yakauya haachafi akabva pauri. Chero ukanza kunzi aenda ukaita girlfriend aita seadidi, don't worry, he will never leave you. Izvozvo ndo zvichaita kuti agari pauri. Ndaisa miko pana Mwari kuti hazofa akakuramba. Achaita zvaunoda iwe. But make sure you do this. Right, that's number 1. Number 2, chitora photo, utore pic yekuzasuku. Right, unotora pic yebeche nditika zvakanaka. Unotora kufront kwaro wakavhura makumbo bichana. Utore pane light kuti rinyatsobuda zvakanaka. Sere kutangaria irakauya nezoro rina kubuda mushi. Sere kutangaria iri. Kana watora izvozvo, wotora pa breast apa. Pasina. Ndoda kuzoti kana imwe nguva ndogona kutadza kukufonera.
kana mweya ukati kunamatire ndinozonamata ndakatarisa ipapo ndichachengeta mugalari secretly. Ndo zvakakosha saka woita izvozvo. Tikadaro manje tinenge takunda. And let's hope andizoti kana ndakunamata yomira because chinhu chako chakanaka izvo. Ero ndapedza nemi guys, ndapedza nemi. Ndo zviporofita zvacho izvi. Izvi zvinhu hazvingoitiki kunhu kumwe. Vavu akizereketia korada mazai azoto akubebezanto bambaira station Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Daden ko monanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedai indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto hoshiki pai kepika kahasigadai mika oteterida bra zakubata. So dzimwe dzacho vamwe vacho vanhu vamunotoziva chacho chiporofita chazvino chaipira chinhu wacho kuti munhu anokwanisa kupreacha something this week, next week ochipika kuti handambodero. Ndopa example, handiwanzoda kubata murume uyu because murume uyu anozikanwa ende murume wandaitofollow ndomufollowa kana naye zvino. Ndoda kuti mumbonzwa kana pakatanga covid paya vakapika vakadai. So teererai ava ndivataura nezamawaziva nevoice vakatanga pakutanga. I will not be forced to take that. I'm already telling you before it is announced. I will disobey my government on this one. I believe in vaccines. I support vaccines. Hang on a minute. Vatanga ndaivapo musi ndandiri palive. We were over 8,000 people. Vakataura vachida so izvi ndaivapo izvi hazvizokurenyebera muranda waMwari. Ndaivapo ndandakateerera ndaivapo. Vakataura vachida so covid ichangotanga. I will not be forced to take that. I'm already telling you before it is announced. I will disobey my government on this one. Right. Yaive nawe covid kuti handisi kuzotora vaccine nyangwe zvoita sei nyangwe zvofa zvodi vakati havatori nokuti ine 666 yazodi. Pane vaiva vakateerera ipapa I think vakatozofa varamba kupiwa vaccine. Pane vanga vakateerera ipapa vakati havatori nokuda kwokufollowa. Ndoda kuti muone zvinoitika change within 9 months after that. Teererai munzo zvavakazotaura after. I believe in vaccines. I support vaccines. So I'm never against vaccines. And you're not hearing this for the first time. Is it the first time that I'm saying this? I've been saying this. If they bring it here, I'm going to jail. And my children are going to jail. I'm ready for that. You have to drink it yourselves. You want to live. Some of us, we have the life already. Whoever wants to live, let him drink. Let him take that. I will not be forced to take that. Hang on a minute. Ipanda ivapo I am my service and I follow my service. I follow changotanga lockdown. Taishka ma 8,000, 10,000. Ndikubvunza ineni kuti pavanu 8,000 ipapo hapana here kana ma 1,000 akatofa nenharo dzokuramba kutora vateerera first party. But ndoda kuti ndizoplaya muchinzwa zvavakataura recently nenyaya yezvinhu zvavairambidza vanhu izvozvo. Handisi kushora varanda vaMwari, handisi kuti chipa, ndoda ngoti mislead. Unogona kumisleadwa. Hama dzangu munogona kumisleadwa. Teererai painotanga kuti vanotanga vachiti kudii. So I'm never against vaccines. And you're not hearing this for the first time. Is it the first time that I'm saying this? I've been saying this. If they bring it here, I'm going to jail. And my children are going to jail. I'm ready for that. You have to drink it yourselves. You want to live. Some of us, we have the life already. Pane
pane confusion apa. Yaive Sunday. Saka toti kudi vakamanikidzwa here, vakabatirwa futi here, vakathreateniwa here, but vana Daniel mugomba reshumba vakathreateniwa vakati I die nechokwadi. Kana uri muprofita waMwari wanzi you die muchokwadi chako handiti. Mubvunzo wangu rudzoka futi pakuti vangani thousands mangani aiva akateerera nesu taisvika 12,000 at one point pavakaparidza vachiti I will never take this one. Taidarika 12,000. Kune vakatofa varamba vaccine. But iko zvino mukateerera. Whoever wants to live, let him drink, let him take that. I will not be forced to take that. I'm already telling you before it is announced. I will disobey my government on this one. I believe in vaccines. I support vaccines. God gives people wisdom to deal with problems. When we pray to God for healing, He gives us wisdom sometimes. And we come up with ways of dealing with some of these pandemics. So, hanzi vakaiswa pakona negama kuti kudaro. Saka kana muchiti vakaiswa pakona chokwadi ndechekuti muri kuramba muchiti vaccine haishandi. Muri kuti kudii kana vakaiswa pakona muri kuramba here kuti zvarutaura izvi. Guys, indakabayiwa panapa. Zvese zvamunohwa zvemagneti zvechichichi vamwe vanoyanzi ye ukaisa what it's all lies. It's all lies. It's all lies. Hapana kana pamwe pandakaisa mari apa ikasadonha nokuti yaita magnet mbiri wangu hauna magnet uyu. Uno ndodarika nepandege ansanambonzwa chiti ki. Wedwe, go get vaccinated. Kana vanhu vavaida kukuuraya vade vakakuuraya kudhara. Ndakamboita live yangu mukaenda kuYouTube. Zvichangotanga ndakaudza kuti kana vanhu vachida kuuraya vambokuuraya vanokuuraya neBCG rataingobayiwa. Tese tine mavanga apa BCG. Kana vaida kuti uraya vangade vangobaya paBCG by now tingade tatopera. Monzo. Ndakaita live iyoyo vanhu vakati waita live man of God vachiita yavo yokuti I will never. Ndikaita yangu yokuti kana vanhu vaida kuti uraya I remember and I YouTube munonoiona. Ndakatoita live yaita opposite zvaitaura zvingati vakomana dena vaida kuuraya vanhu nevaccine because mavaccine akawanda this is not the first one. Kune mavaccine hope polio chichichi mavaccine. Saka vanhu vadai vaida kuti uraya vaizombomirira covid kuti vati uraya vanoti uraya nepolio because zvana zvedu zvinongori zvabva zvibayiwa polio. So ndo play yake kupedzisira munzo iri in one. Munzo confusion iri pa voice note. Batanza kuti munzwisise munhu one ari kutaura. So I'm never against vaccines. And you're not hearing this for the first time. Is it the first time that I'm saying this? I've been saying this. If they bring it here, I'm going to jail. And my children are going to jail. I'm ready for that. You have to drink it yourselves. You want to live. Some of us, we have the life already. Whoever wants to live, let him drink, let him take that. I will not be forced to take that. I'm already telling you before it is announced. I will disobey my government on this one. I believe in vaccines. I support vaccines. God gives people wisdom to deal with problems. When we pray to God for healing, He gives us wisdom sometimes. And we come up with ways of dealing with some of these pandemics. That's the name, guys. I love you all.